Ndichikutambirai zvekare pano paZerare 263 panoba ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell kuitira pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchibatsirikana nekumawana. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Muri yeZimbabwe nyaya yatora mukurumbira munyika ino yeZimbabwe kuti nyaya iri kutenderera mastreets esocial media inyaya iyo yemusikana wechidiki uyo anoenda form 1 akabatwa chibharo nevakomana vaviri. Nyaya iyi yakaitika kubocha kwaMarange kuri kwaMutare ndiko kwakaitika nyaya iyi. Musikana uyu anga achidzidza pachikoro icho chinonzi Masasi kwaMutare ikoko ndiko kwaanga achidzidza. Pakubva kuchikoro kwemwanasikana uyu akabatwa chibharo nevakomana vaviri ivo vari kuenda maform 4. Baba abatwa chibharo vakomana ava vairekodha video zvazopa kuti video iri tenderere mastreets esocial media ende mashoko avaitaura vakomana ava vaiti mwana uyu tinomudisisa vari pakati pekumubata chibharo ende vaibudisa mashoko ekuti isusu tiri mauto isusu titori mauto toita zvatada vachibata mwanasikana uyu chibharo. Vanhu vane view yavo maonero avo avari kuita maererano nevidhio iri. Vamwe ndo vari kuti pakabatirwa musikana uyu chibharo hamusi musango muroad padhuze nerodhi. Inyaya yengoti rodhi iyi haishandiswe nevanhu. Zvimwe vanogona kunge vakatanga vadhiraga musikana uyu vakatanga kumuita zvavakamuita. Muri yeZimbabwe ndokumboita zvodofuka mucomment section. Ndo nyaya dzatiri kurisivha mastreets esocial media idzi ndo nyaya dzatiri kusangana nadzo. Zvinorwadza, zvinosiririsa. Opedzwa sei kumacases evanasikana vari kutyorwa kodzero dzavo. Ndokumboita zvodofuka mucomment section. Video iri kuti tirise pano pathis YouTube channel muri yeZimbabwe hadidi kukunyeperai. Hatiposte type yemavideos akaita seaya pa YouTube channel tinovharisirwa account yedu. So zvataita tine link reWhatsApp group redu riri mucomment section. Kana upinda muWhatsApp group redu riri mucomment section kuWhatsApp kugroup redu reZerare 263 mucomment section mune link ririmo. Tasiya link mucomment section reblue. Unogona kupressa link kuti boendeswa kuWhatsApp ubva wanojoina WhatsApp group redu. Tinombopanana kuti manews updates ikoko. Next update i-update iyo iri kutenderera mastreets esocial media. Ividhio iri kutenderera mastreets esocial media nangosarudzwa kuti ndingorisa panapa pathis YouTube channel inonzi Hatirare. Ndafunga kusiyai tosangana zvekare munguva inotevera. Ndationei this video. Much love. Hi guys. Pane nyaya inondibata stereki yandavati nhasi rega ndimbotaure. Pamwe ndikataura nezvayo inogona kubatsirawo vanobatsirika. Munoziva, please, kuhigh court kana munhu akapara mhosva yemheta anotongwa kuhigh court. Hakuna rimwe dare rinomutonga, anotongwa kuhigh court. So zvinoitika ndezvekuti kana munhu achinge achitongwa kuhigh court, munhu aita murder anopiwa gweta nehurumende. Gweta iri rinonzi ProDio. Gweta iri basa raro nderekuti iwewe unogona kunge usingakwanisi kutaura, haukwanisi kuexplaina, kunoona vasingagoni kutaura and stuff. Saka gweta iri ndiro rinokwanisa kutaura kukumiririra nyaya iyoyo. So kana richinge rakumiririra, kune mamwe magweta anomiririra vanhu ari maProDio with passion. Yoti kana uri mukoti unonyatsoona kuti gweta iri zveshuwa riri kumiririra munhu ende riri kuda kuti munhu uyu kana pari panyaya abudiswe munyaya, kana uri mutongo urerutswe zveshuwa. Koita mamwe maProDio ekuti andoperekedza munhu ende iwayo ndo akawanda acho. Inini zvangu vanhu mukaona kuti hama yenyu yapara mhosva yemedha, mobva maona kuti atitsanangura mapariro akaita mhosva, munozoona kuti no zveshuwa hama yedu yakapara mhosva zvisiri asingadi, mutengerei gweta. Ende munomutsvagire magweta anobhadharwa ayaya
mobhadhara magweta ayaya, mabhadhara magweta ayaya okumiririrai panyaya dzedzi. Nokuti gweta ramabhadhara munoriudza zvekuita, munori iro rinoshandawo nesimba nekuti rabhadharwa. Hatisi kuti hurumende abhadharwa, waiwa vanenge abhadharwa nehurumende, ende munotoriudza futi zvekuita. Asi igweta rehurumende. Wai ndataura nyaya iyi, ndira kukupai example yenyaya yakaitika kuNotoni. kuNotoni kune murume akanga achidanana nemusikana wake. Achidanana nemusikana wake ndobva atanga kulojera musikana wake. Alojera musikana wake, iye ndobva aenda achigara zvigariro nemukadzi wake kune family yake. Asi zvakaitika musi uyu, murume uyu akati ndinoona musikana wakumba. Asika kunoona musikana wake kumba kwekwe, ndokubva watanga kunetsana nemusikana mumba. Wari kunetsana nemusikana mumba, mawitness anotiwo akazongoona musikana achibuda mumba achibvira, achitsva, hembe dzakabaka moto dzesidzi, achimhanya panze. Ndokubva musikana adonha, ndokubva afa. Musikana afa, wakabva waona futi murume achibuda futi mumba, achibvira, achimhanya futi. Asi murume haana kufa, asi akatobvira, kutobvira chaiko zvekutotsva, zvekutoti achitoya mukoti, aitoya kukoti, akatotsva miri wese. Munhu anotaura nezvakatori kujeri izvi zvakatotsva. Zvadaro, murume uya akabva asungwa, atinzi ndiwo wakapisa musikana. Murume anotaura kuti no, musikana aitoda kupisa inini, saka pakundipisa akandidira spirit iyeye imwe ndokutapukira kwaari. Ameno, ngatiti ameno zvakaitika pakuda kudira spirit, asi spirit yange yakawanda. Saka pakunotungidza paya ari kuti pakanotungidza spirit iri flammable zvekudaro, wakabva watungira wese moto. Musikana ndokumhanya achibuda, murume achizoteerawo, asi musikana akabva aita se akabva atsva ndokubva. Hapana witness mumba muyamwe rinozoti chii chakaitika mumba. Nyaya iyoyo yaimirirwa neProdio. Handisi kushora maProdio. Pandikuti pane pekuti wakagara so unotozonza kuti jaji wanotozozama kuti naye ngei usinguri kubvunzwa kana mibvunzo yekuti zvakati. Kungei musiri kuti zvakati. Zvekuti unotozoti dai pakatsvagwa hapo lawyer rimwe raibhadharwa, pamwe raigona kuti zvidai, because the reason why tichiti patsvagwe lawyer, pamwe lawyer rikagona kutaura, munhu anotopiwa kaupu. Aipiwa kaupu unopiwawo 5 years, 10 years, 12 years, zvichingoenda zvakadaro. Asi munhu akabatwa achinzi medha, kwakutozoti 20 years zvichienda mberi. So murume iye akabva abatwa nemedha, bva 20 years dzake. So ndangoti tingoonesani. Amen. Pamwe ndataurisa, asi ndati handisi kushora magweta. Handisi kushora magweta ehurumende, handisi. Asi ndati ndinongoona hangu pamwe pacho kuti mukoti meya vachitadza kutaura zvokuti jaji anotosvika pakuwabvunza kuti naikweyo uri gweta, what's wrong, chii chiri kuitika. Versus magweta anenge akabhadharwa, anenge achimira zveshuwa. Handina kuti zviite pawanhu wese. Ndati kana muchiona kuti hama yenyu zveshuwa pamhosva yakaparwa yakapara yasingadi,
ende ari kunyatsotsanangura kuti ini zveshuwa ndini ndakapara mhosva asi yakapara yakadai uro zvakaitika izvi handisiri ini zvinhu zvakadai zvimwe zvinoda vanhu vanogona kutsanangura. Amen. Amen. Kuti munoona sei pamwe ndataurisa